Right, mastreets social media manoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndichida kukuzisa kuti zviri kuitika mumativi mana umo kuitira kuti musanyanyosara. Asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo kuti usubscribe turn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you'll be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamure avazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira nditi aiwa nyaya ndauya nayo vazukuru nekukasika tichida kuti happy birthday kuna Prophet Talent Madungwe anditi tida kuti happy birthday kuna Prophet Talent Madungwe avo vasvitsa 36 years pazuva ranhasi vazukuru. Aiwa ngatifarei navo Prophet ava anditi vamwe vanovatora vamwe vanova ndiprophet wavo anditi vamwewo ndiprophet wavo vamwe vanoona comedian anditi so whatever area yaunovaona vari hapana chakaipa chingovashwirai happy birthday. Nhasi vasvitsa 36 years dzekuberekwa pano panyika anditi pano panyama tisingataura hedu pamweya nekuti ndofunga mboiziva kuti Prophet vane zvakawanda zvavanotaura zvimwe zvamusingagone kunzwisisa imi neni sevanhu venyama anditi asi pamakore epanyama panyika ino munyika yeZimbabwe aiwa 36 years tichiti happy birthday. We wish you many more years to come Prophet Talent Madungwe. So zvipo vandambotaura nawo ndichivakorokotedza vakataiwa zvipo ndiri kutambira kuna vose vanoda kundipa zvipo ecocash number ndo dziripo pa screen up ndo phone number dzavo nogona kuti wafondera uchivakorokotedza kana kuda kuita something unobata panamba idzodzi from angosei neSaint TV crew tichiti happy birthday Prophet Talent Madungwe tichiti much love.